Ndamuka muna sindi kudama faera asina kukanikwa nezvipadera. Aiwa padini zoti panapa zvigubha zvizashamunipuna tazadzira pano kachinhingini chedu isu munhu ese ari kutsvaga kamari yako uzoziva kuti kutsvaga tsora zibhodhoro uye akaziya bhesi redu kudaro ndiyani kochi chine weti chakaitwa weti saka chikaenzi chakaitwa weti nopengerewo andingochisukurudza nemvura wakutopeka mvura yako mana wautsinge tingatengesera munhu mvura yanga yemuchigubhu chakaitwa weti iwo tikuitwa uchinyonga niko munyika muno unzako ndipe hangu ndochisukudza ndipe ana magi munoita chisaladi asi musi uno ndewaichema kuti nekanhumbuka kwako kuti hausati watombone bhutisi kana kai zvako kana baby feed kana kaheti keuru zvako hauna asi uda kuti chinhu weti ando pane mari yacho apa ndapa kungati ndakanyasounganidza mari zvakanaka tikati mari yaungana tikagara pasi tikaunganidza mari tikati indeye preparation indeye chikafu munhu kwakuya kwakutora mari ese kwakunobatisa chimbadzo chakavharwa futi ndokuudza kuti chine nyema bhajeti pachitika ndokuronga kagona ita zvandinoita inini ariona kuti ndakatengesa zvinhu zvangu ka ndobva ndakaona chipoto chakachipa ndochitengera chipoto changu ndakaona kana zvihupfu ndochitengera zvihupfu zvangu handiti iwoko unotengesa dai uchiti wakabata marongo mhanya mumbero mako unonhonga preparation yako ndotenga ndozvitori amanje yakaenda kane bhajeti yako yomari yako ndinoshanda zvakanaka kaukadziva kuti ndo critical area iri kuda mari kuenda mari yakawanda uzotaura zvebhajeti iyo nhonoda kuita bhajeti nyika chaiyo chairi kutadza bhajeti iyo nhonogona bhajeti chawotoenda wani kumamitini ebhajeti masanoti kwautwa makonsultative meeting kwese tinoenda tichinotaura zvichemo zvedu tikavaudza kuti kumakadzi kumeni empowerment kuda mari kuma-SMEs ndo akawanda tiwedzerei mari tikwanise kuita makambani chaiwo mayouth chaiwo anenge akasara chingopfuta zvisina basa but vakapuwa mari mayouth ndo akawanda vakadzi ndo akawanda toita something munyika muno arts sector cheche vana netalent ava but hakuna mari muarts zvearts nyarara zvako kuarts dai watonyarara takapururudza tikapemberera pakapinzwa uyu mudhidhi mukuru ndidhokta kuti hazi dhokta mudhidhi chete dhokta uyu dhokta nekuti aidhidha andiziva hangu zvezimbabwe kana vasina zvavari kuita isi ndo basa redu tisi tikuziva zvichemo zvatinazvo tochivaudza pamamitini kwatakavaudza kuti aiwa mayouth wedzerai mari mayouth akawanda youth empowerment vangotaura kuti zvenizvi pachipatara paroda kuwedzerwa mushonga tichitaura zvichemo zvedu ibhajeti kainenge ishogadzirwa saka pazvichemo zvenyu zvacho izvozvizvi zvese zvamakachema zvacho zvakatogadziriswa zvakatoiswa tamirira kakuti paanaunzwe kabhajeti gatitenge zvedu ikumagi tigatione pamwe this time chi vanotiteererawo bcause last time takataura zvina uzomboteerera zvandikutaura kuti ivo mari vanoiwanzira kumboma uku kumboma kupi defense ndokunowandira mari mboma chete ndokunowandira mari kuti chiise mari kumadzimai tisumukewo daizvozvi tisi kunhonga zvigubhu marara ini ndaneta nazvezvo pandogara ndichikuudza kuti vanhu ava havana nhingiri isipo here unotogona kuona sipo yakaraswa nemunhu ka muzva zvezvigubhu aiwa pamwe munhu anenge arasa akasingafarire pamwe isipo saka bhajeti inofanira kufambirwa ipapapaka tingachingonzwa kunanzi kune surplus ngatichivaudza kuti surplus iyaiya takasvoterwa isusu kumadzimai magi patinotaura petiti vanhu havana kana rudo nesu tarisa pamunoi patinoitwa mabudget consultative meeting edu etinotenda kuti kuno kumaruva kumamisha kwedu kunoku kwaako mabudget consultative meeting asi tarisa patinoitira pekuti unounzwa kumashure kwese kunosimuka watange unoweta chiveve nekurumwa nemamasi randiyo kanyaya iwanotira pai avo mabudget randiyo nyaya tingeti mumahotera anoshura mahotera anenge achataura anenge achifefetera ekuti vakatsva vanonopinda mupuru vachimwa makofi vachimwa madhiringi vachidya zvinonaka isusu kana zvimadhiringi izvi zvinosanganiswa nemvura hakuna kana zvimaminti switi inovava zvayo but ungatautidzira kuti hanzi nyaya yekuti hatina dhiringi hatina minti ndopane nyaya yemagini nemapensa vanobuda nchisvisvina naye ngatirambe tichipusha nyaya iyi etitaenda kumitini ngatichipusha pasati paanaunzwa bhajeti kuti titeerere zvichemo zvedu kwete kuiginwa sezvavasikamboita makore apfurai kwani tikuda kuti zvichemo zviteerwe tita mari iunzwe kumacritical areas kwete kuti inoramba ichienda kusina basa ramba ichingoenda kudefense kumboma ikoko ndokuri kwandira kamaiwa izvezvi pakangonzi pane zviva zvauri kufungirwa kuti zvinoda kuitika pauda kuwedzerwa mboma haishayikwa yaende inotoningirana ngatisaite inungo ngatirambe chipusha pati tiri kuwanzwa manje
mari ngaiuye kuma-critical areas, ngaiwandire kumakadzi, ngaiwandire kuma-SMEs, kuma-youth, ku-health sector, ku-social services, water, sanitation. mayouth da kuita zvimaprojects avo zvehuku vari kutachengeta huku vaneuya kumamitini tovaudza zvinhu zvedu but kana vafanaa vanozviignora ndo zvatiri kuda manje kuti tipushe saka ngatisacheningo Munasi ndikuda